Ii haa ndakufanira kunorara manje. Tatandarisa nhasi. Haa kana neniwo ndakufanira kuti ndichiti dhama dzinombonogonya waiziya but manje ka mumwe muzukuru wandiri kubanda asati apindura dm yangu waiziya saka kuradha futi ndakanorarisa ndapindura nemuzulu anga hapana. Hezvo muri kumbotiiko nhaimi sekuru Oshomole nekuti semanzwiro andiri kuzviita apaka pamatangira ndopamadzoka futi hapana kana one chamataura apa ikwa kuzorebesa statement kani muchitaura henyu zvisipo ndokuita sei ikoko. Iya wangu kwakadoka zvakanaka-naka wani tisina kuumburudzana wakadozotanga dzekutikandira mabhazi idzi hazvizorise pisi yatinayo mumba muno here zvirege izvi. Horaiti uko sorii kwacho ndakuenda kunorara mutsvene Oshomole matova tsvene kaimi tichatoti muzita renyu baba neremwana Oshomole neremweya mutsvene kana takunamata. Ndichatamusisina kunzwa mashoko ako yawe Bridget. In fact ka tisati tati dhakunovata kwacho rega timbokumbira Mwari vatichengetewo paticharara. Koziva ka isu patoti good night kudai so kune rimwe benzi baba patoti paparedhi yekuroya baba kana rakuuya ka rine chitoya richitoda zvekutodaro weziya. Ya ngatitsinzinyei tinamate Mwari baba. Iwe iwe ndireke wazwa siyana neni uko ndireke mhani iwe ndiribobvira ndanyopora mukadzi wako baini ndikuzviziva ba paribe zvonondiita ba ndiribo kunyoporera mukadzi wako baini bva mumba mangu muno hamaiwo. Yii sekuru vanenge vapindirwa nematsotsi fonera mapurisa Oshomole. Maya hatisimbivha mugenga wangu atone 3 days ari kuti akangokotsira kudai so obva atotanga kuvhurika gaya ari kutotomoka every day. Ii hazviite shemu hande tinovamutsa Oshomole. Saka wembwa. Haa iwe mazizino anenge embiti hande tinomutsa sekuru uko. Imwanu imi seko muchibhodoka imimi mukudeko mumba mangu imimi he paribe kana mubodzi yandakajira mari yacho yeba inini musadaro bwanumi tetekera ndikunyepe chokwadi chaicho chaicho mari yenyu yeka ndakaendesa kwamadzibaba sokundiporomiseko mamaita kuti muchazoida yawanda saka madzibaba ndiyo ndakapa mari ini paribe kana chibodzi cho ndakapuwa baipo paye aiwa bwanumi musadaro bakani amaiwo. Imi sekuru baba Oshomole mukai uko Sekuru Oshomole torai bhaketi remvura tivakupire. Marariro rudzii akadai aya? Idzikirira kairi. Siyana wembwa, siya timbonzwa wangu. Ho saka maradhi anenge achilaza mari dzevatendi nhai. Vachivanyebero tichadzouya awanda, tokuitirai denga keshi. Vachazviruza izvi. Ii haa bheta vanenge varara manje handei. Tetekerai amai Gawe, imimi ka ndimi munhu yendinoda, mazwa ka ipapa apa ka ndatobhodokera mukadzi wangu bakani kumba uku ndochimwana changu chomusoro mukuru chiya kuti ndiribe kutambira aba pe yangu yo yese ndaiva nayo kwauri bhebhi chigayo chimurume chako chiya chiya ka chakachekwa notsuro chiye chiribe moto uba mubhurugwa umu ai ndozvindinotokunyepa ka izvozvo bhebhi ija mari bhebhi kusvika moyo wamira ndototi wakapedza mazepi uri kudya iwayo ka ndinokutengera madhoritosi chaiyo uchaita kuita kuchaya manyoka nokuguta oh bhebhi rega ndikutsudzurire kabodzi. Sekuru baba Oshomole mukai kani muri kurotomoka uku. Msiye kani timonzwa.com neamana. Haa sekuru pirika haikona dondizwa ba imimi mazwa ka ndati ndipe 20 dollars ndokurengere kanzenza kai kai ndinotoe basa nako ba ini ndondoya nako kana muchida kukaja kana muchida kutokadini ndinotoe basa nazvo ba ini ndikokunyepa vanoti akarambe munhu bakabhurijeti kai kai ndakatombo kasvikira kachemera mwana wangu Oshomori ai. Haa daddy hamusi makuenderera here Alright, eh vakatsukunya vaira mubora munaka nemabhonzo. Haa chimukai manje tabho. Iwe kasika kuvasiya uko handiti watiri kuda kunzwa here siya tinzwe kwacho vakapusa sterek nhasi I'm packing my things and I'm leaving this shithole. Iwe iwe tariro gezi tetekera ndikunyepe ndinohunhu hwangu inini wazwa ndinogadhirwa mapuno kaini kuna chitoro uko rinofuroride norodhedhi norosojemu noroma nofaini bhinzi noderere nomunhimbo zvese imomo next week ka ukandorovha kubasa chete zuva ribodzi da kuendesa out pabhururu ajapo ndombokutengera madhonanzi tikabva ikwayo ka toenda pamagumbo bhuchara apo tombonogosha nyama yehumba handiti. Ah saka muradhi anotozvita mbinga naye kumamoko ake uko isu tisiwe kufa nenzara manje munomu. Ah. Iwe Bevari iwe Bevari ndikudaba zvokubhevhuriwa newe wazwaka ndikada kubhevhura pamberi pangu apa ndodaba zvekuitirwa muhembe ai ndikudodaba zvangu ndakakunyepa bhevhariyo ndikati hatirangani ndinoda kuchinjira upenyu hwako ukati kwa hee ndodaba zvekudanana notudhara ukati kwa hee samutoko imimi muri becho minacho bamburugwa menyu momunokaharati nokagandari ndiyo baire iyoyo. Yezvo yezvo vari kutiikwa nhai baba yuwi ndakubuda muno ini. Nyarara timbonzwa kani hauyu muradha uyu kauyu dombomushinga nhasi unowu haazva nhasi unowu ka azosaiza geto manje. Imwe wakadzi waprofeti chike kundataura zvakanaka-naka kuti ndikandotengesa mapuni angu ndokutengerai mota wani ai. Haiwa muradha uyu satani muka uko dombokushinga mbichana. Handichada malena vanongoda zviri feya feya ndiri kuda vacho vanowandirwa vanonzi maplayer vane foni dzinopisa dzimwe dzakahaitwa mazita bhebhi rine masasi. rinonditumanisa.